Masitrisa social media, mma ndino swera nchiwona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndine dzandachifambira, handiti, dzandachifambira dzandauya nadzo vazukuru. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe pa this channel, ndinokurudzira kuti chidi chisubscribe. Turn on your notification bell, kuti pega pega but not upload a video, you will be notified. Handiti, also ngatisakanganwe kunoona mavideos pamwe nekusubscribe. Saying the trending TV link right now there is a first pinned comment and if masquera say kwa muri so nyaya mbiri dzandinazo ndongoti ngoti jugo panyaya ndidi nyaya kutanga ndiya slick pasta tazonyorerwa na comic pasta akabanyora akadzoni nezuro vakatozopedzira vatora mukomana vaenda naye kuchipatara nekuti miri yake yanga iri kudziya dziya ndidi so tirungu kurudzora zvikuru kuti ngatinge tinonamatira wani Nigel slick pasta the slick pasta ndidi tongomunamatirawo kuti mwari amuitire zvakanaka ange ari anopora nekukasika anditi tichimushuvira espeedy recovery sesaint tv ande sesaint family. Also vazukuru mukufamba kwatanga tichiita tasanganawo na tete tiudha moyo anditi tiudha moyo todziva kwenyu kuti ndo ari kuteerera zvakanyanya nyaya yatapiwa makore junior anditi uyo akaita zvokurayiwa muna September almost 3 months nyaya yachona ichitadza kunge iri inopera zvakanaka nekuda kwekuti zvoni musoro nemama body parts hazvisikwanikwa anditi tazonzwa tete tiudha moyo achitaura nagogo biula nenyaya imwe chete iyoyo zvikuru sei vachitaura panyaya yeburial yemwana komana anditi chinova chinhu chinorwadza decision yaitwa nefamily inorwadza zvakanyanya yekuti musi wa9 january 2021 vachange vachiviga mwana kunyangwe mapatsi kusanganisira musoro zvikange zvisati zvawanikwa anditi chinova chinhu chinorwadza vazukuru kuti this family yakuzoenda through zvinhu zvisati zvakambonekwa zvisati zvakambonzwika anditi so ngatingovanamatirai kuti kana zvichigona panguva yavachada kuzoviga mwana mapatsa waange aripo anditi zvinge zviri zvinenge zvawanikwa. So ndonyaya dzandauya nadzo vazukuru dzandangoti kuupdate zviri kuitika mastreets esocial media so ngataura nekumacomments kuti munofungei nenyaya dzatauya nadzo pazuva ranhasi naangosend the only Zimbabwean uncle kibva tati chi much love.